panga pasina umira mushe. Bonde ranga rakutonetsa zvekuti chero iye wacho patakasvika amene kachitsanangura akatanga kuvaviwa nonzi nemabhora ake zvekuti aichema zvekuti aita whole night achichema achikwenya achiti handizivi kuti chii. Inini ndo pane ndichirota hope idzodzo ndomuudza naye achirotowo zvairotawo. Then ranga rakutonetsa zvekuti chero mwedzi chaiwo taitogona kutoga neniwo futi kwete iye chete inini pache zvandaitombofila pakuti asofa handisi kuda kana bonde totongogara kana mwedzi sofa kuzondizouya kuno taiti kana kuti tikagona kusangana ndaibva ndatoenda kunguva sometimes kungonzwa wange pane chinhu chakabloka. Patinopinda mudziwanano tichizosvika pakuroorana tinenge tichiti ndawana wangu wandichagara naye uye wandichararama naye kusvikira panopera nguva. Asi pamwe pachona tinoerekana tapinda mumatambudziko nekuti mumhuri dzatinenge tichipinda tichifunga kuti inini senherera ndava nevabereki vatsva vanenge vauya kuburikidza nemumwe wangu vanenge vachirarama sei uye zvitendero zvedu zvinenge zvichiwirirana here. Zvimwe chetezvo nhau yatauya nayo muzuva ranhasi, nhau yavanzodzi vangu Paida Moyo Ncube avo vakasanganawo nematambudziko kuburikidza newanano yavakasanganawo nayo nemurume wekuTanzania vauya vakati regai ndinotaurawo dambudziko rangu pamberi pemhuri yeZimbabwe zvichida ndichawanawo vanoda kundibatsira. Ndakamirira ZimNewsBeat TV inini ndoitwa Frank Wese ndichiti ndibatsire kugamuchira vahanzvadzi vangu Paida Moyo tinzwisise kuti dambudziko ravo rakatanga sei uye mamwe matambudziko avari kusangana nawo kuburikidzawo nekwavakaberekwa kwavari kubva. Vahanzvadzi Paida makadizve? Tipeni makadiwo. Aiwa ndinofara. Munonzi Paidani? Paida Moyo Ncube. Paida Moyo Ncube asi mubva Bulawayo? Yes, ndobva Bulawayo nekuVictoria Falls. Penyu chaipo ndepapi? Because mataura tu apa. Kwese ndekwedu kwana anana sekuru kuri kwana sekuru Bulawayo vamwe vari kuVictoria Falls saka taingoenda kwese kwese. Mhuri yakamira sei muchiberekwa? Mhuri yenyu yanga yakamira sei? Alright, mukuberekwa isusu takaberekwa tiri tuni nehanzvadzi yangu but handizivi takaenda kupi, pakangoenda tichiri vadiki svikana nhasi handizivi kuti ari kupi. Then mama vakashayika muna 2009 so kwana baba hatinambobvira takakuratidzwa takangokura saidi rekwana mama chete. Ndosaka manga muchiti kwana sekuru vamwe vari kuVictoria Falls vamwe vari kuBulawayo. Okay. Alright. Ndanzwa kuti mati kwana baba hamunambobvira makuratidzwa asi amai vaiti imimi kwamunobva chaiko ndekupi? Mai havanambobvira vatombotiudza zvachose svika vatoshayika and pavakatoshayika ipapo tasingatombogari navo vakashayikira kunonzi kumagunji isusu tatiri kuVictoria Falls nguye vakashayika muna 2009 saka kubva ipapo hatina mbozobvira tambonzwa neinformation yekwana baba. Okay, aiwa zvakanaka zvinhu zvinowanika mukati mekurarama. Nhasi unoyu ndingada kuziva sisi Paida ndaona matitsvaga mukati ndine dambudziko randoda kusheya nemhuri yeZimbabwe. Dambudziko iri rakamira sei? Right, dambudziko randosangana naro dambudziko iri harina kutanga nhasi. Rakambotange ndichiri mudiki ndandiri grade 4 so tatikwa tete vamama hanzvadzi yababa vanobereka mamu wangu so mamuri muna December saka pakabikwa doro rechivanhu. Papikwa doro rechivanhu vanhu vaitamba zvechivanhu so neniwo ndakangokarikana ndakutamba then ndopa ndakatanga kuchema then ndobva ndadonha then zvakambopera zvakadaro ndakakura nchikura nekufamba nchikura ndakatangawo kuenda kumachechi ndandingandikangoendasvika pachechi kana pakunamatirosiwa musoro ndotanga kuchema ndochema musodzi asi nonchemedza chacho handichizivi. Then nekukura fundi ndaingokura ndichingokura then ndakazosvika like last year
kana kuti kumashure ndaimboenda futi kumachechi vainditi hanzi ndofana kunyanya kusimba pakunamata, fana kuita muprofita. Tiri papo ndakudzorerei kumashure, ndanzose kuti mati makaenda kwatete ndizvozvo? Yes, vari vatete vamama wangu. Okay, kureva kuti ndi mama iri holiday. Saka tongoti makaenda kwa mama. Yes. Nekuti vatete vaamai ndiani? Ndiaamai. Alright, ndizvo chaizvo. Kuchibva kwanobikwa doro, kwabikwa doro ndobva madona, mbva matanga kuchema ndizvozvo. Ivo tisati taenda kure zvaitika izvozvo vakati chiinazvo nechitwe ichocho? Hapana zvavakataura. Zvakangoita tete vamama vakangondisimudza vabva vangondiradzika makumbo mavo, zvangopera zvakadaro. Saka kubva ipapo hazvina kuzomboitika, zvakazotanga makuti mukaenda kuchechi ndo pamunodona motanga kuchema? Ndotanga kuchema. I remember muna 2000 ndakambouya muno muHarare kare, paiva futi nasisi. Sisi vavo vari mwana, ndingangoti mwana wamainini, vaiva vari muno muHarare. Ndakambouya futi ndikashanya, tikaenda futi kuchechi, tikasvika futi ndikaita the same thing. Sisi vakabvunza muprofita kuti chii chiri kukonzera kudaro. Iye before sisi vasati vabvunza akati mwana munofanira kumuchenjerera, mangwana achava munhu wekuti anenge achiudza munhu kuti wewe une chikwambo. Zvikanzi nasisi muvharei zvinhu izvo zvokuti asazvitaura, zvangopera futi zvakadaro. Then ndokukura kwandaingoitawo ndichikura ndichingodaro daro. Then ndopakutanga futi kuenda kumachechi. Ndakambosvika pakunamata, ndaimbobvunzwa nemachechi, kune wakambokudza here kuti mune shavi renjuzu? Ndoti hakuna. Sometime ndoti kune vamwe vaindiudzawo. So dambudziko rakazokura gore rakapera. Mwana wanga akarwara, mukomana aenda kucreche, akarwara zviri serious. Then mukusheya nevamwe vakadzi, pane mumwe mukadzi wandakasheya naye kuti mwana wanga arwara, ndaenda naye kupublic hospital, ndaminesa kuprivate asi havasi kupora. Ndopa vakati kuna mamwe mai vanobatsira. Then ava vandipa namba iyoyo, vandipa, ndakanotaura nani namai vaya, vakanditi uyai nemwana. Before tisati taenda sanhasi vakanditi tinyorere mazita enyu nemurume wako, ndabva ndavanyorera. Saka before tisati taenda ndopa vakanditi mangwana makuseni, tiri kuona inini kumashure mako kana kumberi kwako kuna mbuya variko, asi vakapfeka vachitsanangura zvechivanhu. Saka unofanira kuita kuti zvinhu zvako zvikufambire zvechivanhu. Nekuomerwa kwandaita situation yangu ndakazvibhiliva, ndabva ndaita sematauriro avakaita, asi hazvina kushanda. Then kubva ipapo ndikatenga machira, ndikatenga zvese zvandairota, because kurota ndairota nzitenga chakati, ndinorota ndichingoratidzwa zvakasiyana siyana. Nzeve dzangu mune makazara mvura, ndichinzwa kuti makazara mvura, chingorota zvinhu zvakasiyana siyana. Zvakasiyana siyana izvozvo ndanzwa nzeve dzinenge dzakazara mvura. Zvimwe zvii zvamunoona kuhope? Alright, zvimwe zvandinoona kuhope, ndinorota futi vaimbi, ndine vaimbi vakasiyana siyana. Vamwe vandinongoona kumasocial media, vamwe ndovandotevera, vamwe maactors, ndo ndichingoona maactors nemachira. Machira aya anenge ane white inonzi pfumo, hameno chinoshedzwa chinzi chinosvika nana sekuru, asi macolors achinenge iri black and white. Ndo marotora anendichiita, ndichingoona futi riri parwizi, nchirota njuzu, nchingorota ndiri pamvura yakasvibirira. Saka so far zvinhu zvaoma, nekuti chero mabasa handichawani. Kasvika mabasa handichawani basa, tikagara kana pamba, ndikangogara nguva diki diki, vanhu vavo vanondivenga pasina chandatadza. Ndoda kukudzorai kumashure tisati taenda pakurwara kwemwana. Ndanzwa muchiti mune kwamakaenda munhu yakakuti mune chivanhu, handiti adaro, handiti
akakuudzai kuti endai munoita zvakati mune here kana weukama wamakaendawo naye? Handina, papo ndikanyepa handina. Ndakangozviita inini ndakaenda ndikaudza murume wangu nekuti murume wangu ndewekutanzania. So inini zvandakaita ndikanomutsanangurira nechirudzi chedu chatinonzwanana. Kanditi kana iwe zvichikuitira zvakakunakira, iwo ndiwo unoziva zvaunoona nezvaunonzwa. Ndava ndati right. Saka takabva tatedzera matauro akaita mai aya matsanangura wangu akaita. Then ndava tatenga grocery tikaenda tikainota sematauro avakaita. Asi kuita zvandakaita manje zvitange ndakabva ndakawedzera rimwe dambudziko pamusoro perimwe dambudziko. Nekuti papo ndanga ndichida kudzorai kumashure. Ndanzwa muri kuti murume ndewekutanzania. Makawanana muchiri munomherera makazowanana mai ikoko uyezve makafamba neshona chaiyo inofanira kufambwa naye? Murume takawana tiri kuSouth Africa because ndaigara kuSouth Africa. Mukadzi wandotaura nezvake ndakaonana naye kuSouth Africa nekuti ndaigara kuSouth Africa. Tanzania tikaenda gore rakapera muna November kutodzoka ndane wiki ndiri munomu. Nekuti chandiri kubvunzira panowanzoitika shona pamunhu wechikadzi kuti murume arerukirwe anoona kuti handei tinosangana nevabereki vako kana nehama dzako tigadzirise dambudziko. Asi pamurutsanangura ndiri kunzwa kunge makangoita zvinhu izvi muri vangani? Muri 3 kuti amai ava nemurume wenyu nemi? Ndizvozvo, nevamwe vemunharaunda vanenge vachitambawo vachimudoro. Ndozvatikaita. Ko hama dzamasarwa nadzo ndanzwa muchiti mukoma akaenda muzoti akazofamba sei, asi ana sekuru variko. Makambovaudza here kuti inini ndo dambudziko randiri kusangana naro mukati mekurarama? Ana sekuru handina kuvaudza nenhau yekuti mama wangu achiri kurarama. Sofa munhu akasara akaberekwa namama wangu ndimaiguru vamwe chete. Ivo pachezva vangu vasina kubatana, vaita kakukakavadzana kakurwisana. So zvinhu zvakaita kuti isusu vana nesuwo tisava nekakubatirana kana kuwirana kana kuti nesuwo tikwanise kuchemerana sekuru. Muchireva kuti hamuna kana 1 akakurerukirai wekuti munogona kungonomuudzawo pamwe ndiye amai, mama ndiri kusangana nedambudziko rakadai, kana ndi sekuru ndine dambudziko rakadai, ndaikumbura muita se mundibatsire. Uyezve sezvo rine nhoroondo yekuti zvakatangira pamabiko akaitwa kwamama vanhu vavatete vaamai. Handina wandakazivisa, handina kana vanhu vandakangouya. Ndakatongozvitowo ikoko kuSouth Africa nemurume wangu namai ivavo then nevamwe vanongouyo kana pachiitwa mutambo. Ndiri kunzwa muri kutsanangura muchiti makanzi munotenga zvinhu zvamakatengeswa. Pamakatengeswa zvinhu izvi mainzi muri kugadzira chii? Mudzimu here kana kuti chiprofita here kana kuti chii? Vakakutsanangurai vachiti chii? Uye kana muchigona futi kudonongodza nezvimwe zvinhu zvavanogona kunge vakaita se vakakutengesai pakugadzira zvavaigadzira? Alright, machira havana kunditengesa, asi inini machira ndaivarota. Saka ndaiti kana chinenge chandarota ndinoenda ndonotenga. Asi pagrosari ndo vaindiudzira kuti unotenga chakati, unotenga mawaini, unotenga chakati nechakati. Asi zvemachira izvi ndinangu ndakazvitengera. Vachiti muri kugadzira chii? Ndiri kugadzira chivanhu mudzimu. Ndina mbuya vakandigara. Saka mudzimu uyu ndo waida zvakaitwa ngemawaini ichichi? Mawaini, magrosari tikatoenda kumadziva kwacho kunonzi kune vasikana vemumvura. Tikaenda ikoko tikakanda mawaini, maswitsi, then ndikadzokera kumbasa. Dambudziko rakakura ratokurisa. Nekuti chiri kundinetsa nezvamuri kutsanangura, panogadzirwa mudzimu kazhinji unoda kuti hama dzinge dziripo. Ndosaka maona ndabvunza background yekuti makawananirana kupi nezvi zvisina kurerukira murume kuti adzoke kupi kuna natezvara zvichida pamwe sezvo makarerwa kwana sekuru achidzoka kuna nasekuru. Sekuru, mudzimai wangu aita dambudziko rakadai, tofamba sei, toita sei? Handimaona. Uye chimwezve mudzimu handizive, zvichida pamwe uripo mudzimu unogadzirwa uchisirwa mawaini nemaswitsi. Amen, ndizvo? Handizvi, kwangotanga semunhu unenge une dambudziko
saka unenge wangoti maybe ndikadai so zvinogona kundiitira. Ndanzwa muchitsanangura muchiti kubva pamakaita zvinhu izvi dambudziko riri kutoita sekunge rakatokurisa. Ndeapi matambudziko amuri kusangana nawo kupfurikidza nedambudziko? Matambudziko andiri kusangana nawo mabasa. Ndaitomboti before ndisati ndazviita ndaiti kana chero ndikatsvaga basa ndairiwana. Ndairarama upenyu huri nani. So far mabasa akutonetsa, zvinhu zvese zvasunga, kungave like I remember kuti zoenda kuTanzania rent yanga yakunetsa kubhadhara, vana kucrash, upenyu wanga hwakunetsa, chero chingave chikafu mumba changa chakutoshayikwa. Saka zvakazoitika kuti tizoenda kuTanzania vamweni wangu akashayika. Uyezve dambudziko iri ndakatombodzoka futi gore rakapera muna October. Ndikaenda kuti maybe ndikauya kunoku kumusha maybe ndogona kuona rubatsiro. Ndakaenda futi kunotsvaga rubatsiro. Ndakavabvunza kuivavo vakangonditiudza mari handisina kukwanisa kuita sei kuwana. Then ndokuzodzokera kwandakaita kupi kuSouth Africa. Then vamweni vangu papo vairwara kwakuzoshaya ndokuenda kwedu kwatikazoita kuTanzania. Kwatakaenda kuTanzania zvasvika futi zvikaita worse. Ndasvika kuTanzania uko usiku ndaigona kurota nzuri kudei pano ndichinzwa mazwi. And problem futi iripo yandakasangana nayo kuTanzania ndeyekuti vamweni vangu pavakashayika before ini ndisati ndaroorwa nemurume wangu, kunonzi kune chinhu chakauya pamba like ngati urombwa wakapiwa murume wangu, wakauya une zita remurume wangu. So murume wangu paakandiudza tiri kuSouth Africa, ini ndaingozvitora zvise zvinhu zvidiki diki. So patikaenda kuTanzania uko ndodambudziko randasvika ndikasangana naro. Ndaiona vanhu vaitaura mumba, chiona mafootsteps, chiona zvinhu zvakasiyana siyana. So usiku manje kana masikati ndainzwa mazwi kana pandinorara like mugogo achiuya achinditi uri kudei pano, unofanira kuenda, unofanira kuita sene murume tatakusawira svika pakusiyana. Ndo pandabva ndashare ndati kuti dambudziko rindirerukire ndofanira kutaurawo nevamwe vangu. So ndatanga kushare pafoni nevamwe vekuSouth Africa vari muno muZimbabwe. Ndopavakanditi iwewe chimbonotenga bute, kana watenga bute woisa pasi then wotaura zvaunoda. Ndakaita saizvozvo. Then ndabva ndaenda, vamwewo vachindipo advice kuti enda kuembassy. Ndabva ndaenda kuembassy. Pandakaenda kuembassy pekutanga ndisati ndaita zvaizvozvo ndakasvika kuembassy zvikanzi hatikwanisi kukubatsira. Then pandakazoita zvebute iroro zvinhu zvafamba zvakanaka. Pandakapedza zveembassy ndapedza kuti ndakugadzira kuya kuno, pane mukadzi akandipa nhamba yekuti nditaure nevemabhazi vanogona kundiasista kuti ndiuye kunoko. Pandakataura navo vakanditi Tuesday. Saka ndabva ndati handikwanisi this Tuesday, ndoda Tuesday zvanzi hazviiti. Pandakadaro pandakarara ndabva ndarota futi vari mbuya vachinditi vakamonera jira rewhite uko musoro akapfeka black vane rust, zvikanzi panapa uri kubva rini. Ndanzwa muri kutaura nyaya yagogo kana kuti mbuya ava, munovaziva here? Ndiani wenyu? Handisati ndamboona muupenyu wanga ndisati ndavaziva. Handisati. Futi vane zwi raikubvunzai kuti uri kudei panapa? Ndiri uko kuTanzania kuti uri kubva rini, uri kudei pano. Mumwe futi mubvunzo ndanda kubvunza ndofunga kuti maupindura mukufamba. Ndanda kunzwisisa kuti saka pamakauya iko zvinezvi makauya nemurume wenyu here kuti muzozama kugadzirirwa dambudziko here muri kuno kumusha? No, hatina. Nekuti kubva kwandakaita kuTanzania ikoko takabva nekusatowirirana. Nekuti dambudziko iri nezvekwavo nezvekwangu zvanga zvasangana. Pachezvedu chero kutaura takusataura tese, kuwirirana chaiko takusatombowiririrana. Iye airara kwake neni ndairarawo kwangu nevana. Svika ndazoti rega hangu ndiende ndinotsvaga kuti chii chiri kundinetsa. So far kana kutaura communication hapana. Ndanzwa muchitaura kuti makabatsirwa nagogo vamwe chete. Kune kumwe here kwamakamboenda uyezve vaiti chii kumwe kwamaimbofamba tisiri kutarisa ava vakakubatsirai pamakazotenga magrosari chichi? Kwandaifamba
ndaingofambira like kumasowe kana kumachurches like ndaingoenda kunonamata pakunofugama pakunofugama paya ndo pandaibva ndanzi munhu paunonamatirwa paya ndo pavaibva vandibvunza kuti unoziziva here kuti une shavi renjusu, vamwewo vachinditi unoziva here kuti une mudzimu, vamwe zvekare vamwe voti hanzi imwe tsvina, vamwe voti hanzi ndofanira kuenda kumusha kwana baba. Asi mimi muchizvitarisa munoti chii chaizvo chinenge chiitika pamwe? Inini zvinotombondinetsei, zvinombondiconfuse. Sometimes ndinombobhiliva kuti mune tsvina, sometimes ndinombobhiliva kuti chivanhu, sometimes ndinongobhiliva zvakasiyana, handina hangu zviri straight kuti ndingati ichi. Ndanzwa futi matsanangura muchitanga kutaura kuti muna mukoma vakaenda muri mudiki. Zvichida pamwe izvezvi vanokunonge vakatarisa kwavari ikoko. Zita ravo handimunoriziva? Anonzi Simba Rashe Ncuvi. Ndinotiwo kana akanditarisawo ngandirangarirewo, kana kuti achindionawo ngandionewo andirangara anditsvagewo, akubatai panhamba dzenyu, akwanisewo kundiona ndiri kutomusuwawo nekuti akangoberekwa tiri 2 chete, handina mumwe wandikaberekwa naye, saka tomufunga zisingaiti. Sometimes ndinotombosvika pakuchema chekana ndichitoonawo vamwe vanhu vachifarawo nemabrothers nemasisters, saka ronda raakanisira rinorwadza. Ndanzwa muchiti kuVic Falls kune vamwe vanasekuru, kuBulawayo kune vamwe vanasekuru. Zvichida makamboedza here kune vanenge vakakurerukirai kuti mungonovataurawo navo, zvichida vanoziva kuna baba vakakubereka imi? Ipapo kuziva havangazivi, nekuti mamwe edu isusu ava munhu anongofamba nenyika. Zvakaitika nekutonzwawo nekuvanhu vachitaurawo. Ndine mwana wamaiguru wangu, iwo maiguru ndiri kutaura kuti vakasara, ndo munhu wandaiva ndiri closed naye, ndiye naye aiva closed namamwe wangu. So ndakambozama kumubvunza kuti nemimi sezvo mai uyu namama pandakaberekwa munofungidzira kuti mimi kumusha kwedu ndekupi? Ndo paakandiudza kuti iye baba wako I remember vaiva musoja paKaroi pa263 here, uye masoja ainzi Makati. Then paakandiudza ipapo maiguru munhu hameno zvavangori. Then iye akavhaudza maiguru kuti ndo mabvunzira andiri kumiti. Maiguru akatanga wandibvunza vanzi kutanga wandituka, maakufunga nababa wenyu nekuti makura, hakuna hamufani kuzekwa nababa wenyu kuti makura, makuda kuzoti kana marorwa moendedza pfuma kwana baba wenyu, inini panapa muchindisiya. Ndo patakangogumira. Ana sekuru ava andiri kutaura ava havaberekwi nana mai, asi ana sekuru edu vana sekuru anobereka namai mabrothers. Saka zvana mama zvana baba havangatombosiyi, asi maiguru ava vakaramba vakati havakwanisi. Ndoda kuuya futi panhau yakazoita kuti mupesani hongu nemurume munenge mune zvekwenyu iye aine zvekwakewo. Dambudziko chairo rakanyatsobva papi? Ndanzwa muchiti zvekwedu zvazvakurwisana nezvekwavo. Zvii zvainyatsotora nzvimbo kusvikira mazosvika pakuti hatichataura tese, vanhu vakambowirirana vakatogara vese mukatoita mhuri, mozosvika pakuti iko zvino kana muimba yekurara iwe unopinda mako ini ndopinda mangu? Dambudziko ranga riri papi chaizvo? Dambudziko iri rakatanga tasvika, then sekutsanangura kwandamboita kuti vamweni vangu pavakashaya pane zvinhu zvavakamita sei zvavakamusiyira. Then iye zvese izvi zvakaimbondiudza tiri kuSouth Africa. Then patikasvika uku mabrother yake ndo mai vamweni vashayika, vakatanga kumupressuriza kuti tiende kuTanzania. Then takaenda, tasvika ikoko iye aifanha kakuchiti achipinda achiteka over zvasiyiwa nani namamwe wake. Saka aiti kana akapinda muya taiti nhasi apinda muroom maigara zvinhu izvozvo. Saka aiti akapinda mino zvaiita aitora marashi otora chii zvaanonopisira ikoko achitaura. Then mangwana acho taitomuka tichirwara nevana zvekutoti ndinotoona chipatara zvandotozikamwa inini nevana ava kuti
nekurwara. So takazama kutaura natezvara wangu aripo vapenyu, taigara futi navo ipapo and vane kakuziva nezvinhu izvozvo. Saka vaiudza murume wangu kuti ndaimbova nebhaibheri, saka vaimuudza kuti udza mukadzi wako kuti panapa paverenge bhaibheri, udza mukadzi wako kuti panapa panamati, isusu tiri maMuslims. So ndo patikatanga ipapo kukona nchiti inini handisarudzirwe mwari wekunamata. Ndo patikatanga futi kurwisana ipapapo, iye achiti zvinhu ndezvekumba kwavo, ndisane nezvekumba kwavo. So chero tezvara wangu anga asingade kundiona ndakagara nemurume wangu, chero chaivo vakaiti kana vakakunzwa murume muchitaura vanonokera murume wangu kuti abude. Nehope futi handaisanganidzana nadzo ndichirota futi vatezvara vangu, nekusachengeta vana, ngavasachengeta vana, mari akudzwa kana kuma 2 am kumuti ndipe mari, iye haana mari. Nanzo muchiti mairota tezvara maivarota vachiti tezvara kutanga kuvarota, ndakavarota vada kurara nini ndikaramba. Pepiri ndakavarota like ndakarara nemurume wangu pambedha, then murume wangu akangokaruka nabuda panze, then ini ndo pandakapepuka ndichirota ipo paya. Ndabva ndaona murume wangu haapo, ndabva ndati kuvaime ndepi murume, ndo pandikati rega ndibude nditsvage. Ndo pandikaona rume yangu yakavhurika, murume wangu akarara nemumwe mukadzi achiita bonde. Then ndo pandakamuti ko iwe uri kuitei, then abva avhunduka, asi mukadzi waiita naipo ndanga akaremba. Abva anditi abva avhunduka zvanzi ineno sora hako handisi kuziva kuti zvafamba sei. Dzaiva hope kana zvinhu zvamama kutoona hope idzi. Ndo pandakanonokera tezvara ndichirota. Before ndisati ndaenda kuno, pandakamuona murume wangu ndo pandakamhanya kune rumu ratezvara ndichirota. Then ndabva ndavanokera, ndabva ndavaudza, ndabva ndaenda navo vana kudaira, vati ndeuyu ndinomuziva. Then ndabva ndapepuka. Natezvara wangu wanga vari 2, uyu anobereka murume wangu natezvara wadiki. Saka ndaigona kuvarota chero usiku. Vamwe vadiki vakatakura hari yeblack vada vachindidhonza neruoko zvokuti ndakatombozvimba ruoko iri rikatorwadza zvenguva refu, vada kundibudisa nepawindo. Ndokuroto zvandaitova tezvara wangu. Asi kunyanya nyaya iyoyo yekurota murume wangu achirara nemwe mukadzi, ndichinovaudza vachiti ndisiyane nazvo. Kazhinji ndinoziva kuti ukanzwa pakubuda nhau dzekuti murume pamwe ari kusangana nemwe mukadzi, zvingava kuhope, mumba, bonde chero futi rinenge raakunetsa, imimi zvese izvozvo zvanga zviri right here tisingatarise kuti pane hope idzi? Panga pasina umira mushe, bonde ranga rakutonetsa zvekuti chero iye wacho patakasvika amene kazvitsanangura akatanga kuvaviwa nonzi nemabhora ake, zvokuti aichema, zvokuti aita whole night achichema achikwenya achiti handizivi kuti chii. Inini ndo pane ndichirota hope idzodzo ndomuudza, naye achirotowo zvairotawo. Then ranga rakutonetsa zvokuti chero mwedzi chaiwo taitogona kutoga neniwo futi, kwete iye chete, inini pachezva ndaitombofila pakuti asofa handisi kuda kana bonde, totongogara kana mwedzi. Sofa kuzondizouya kuno taiti kana kuti tikagona kusangana ndaibva ndatoenda kunguva, sometimes kungonzwa kunge pane chinhu chakabloka. Pamakasangana makawana nguva here kuti munyatsozivana muchitsanangurirana kuti ona inini kwandiri kubva ndinopinda chitendero chekuita chekunamata Mwari, iye wachitaura kuti inini ndonamatawo Allah anomatanga ari Muslim. Zvese izvozvo makambowana nguva here yekutsanangurirana, uyezve makawirirana here kuti zvakanaka zvakadaro kuti mutorane uya ine chimwe chitendero uya ine chimwe chitendero? Yes, takagara pasi. In fact iye ndiye akatotanga kutondiudza zvanzi isusu tiri maMuslims kumba kwedu, neniwo ndiri Muslim. Ndabva ndati okay. Ndikabva ndamuti neniwo ame Christian, ndakakurira muchechi enda kuchechi. Abva anditi iye haana problem nechitendero changu, kana nini chida zvekuenda kuchechi tinoendawo, asi akanditi chero mapfekero handina basa, asi at least kana maybe tichiendawo kana kuti maybe
kune kwaitwawo pati according nechirudzi chekwavo ndinondofanira kupfekawo sevanhu ikoko, but kana tabva ikoko haana iye problem neuyu janga. Saka takangotaurana tikaronga, ndo patakagara tese. Asi pakugara tese ndakatongotanga njirota hope, but ndaiti kana ndingamutsanangurira vanhu vacho ivavo hope idzodzo aiziva mhamho wake nemumwe musikana aimbodana naye, because ndairota uchinzi iwewe siyana nemurume wangu, uyu murume wangu wandakapiwa, iwe ndanotsvaga murume wako, uyu murume wako ane mukadzi kuhope ikoko. Asi panguva iyoyo makamboedza here kuzvitsvaga kana kuti muzvigadzirise musati matanga kurwa nematambudziko mamwe sakazotera? Ndaitoenda, kwaiva nechechi, taigara kudhuze nekumwe kwaitwa chechi kuotsvuku. Ndaitoenda nayanga asingarambi, taitoenda iko totopiwa minamato, totonogiza kufungaidza toita sei, asi chaichinja hapana. Saka nanhasi tezvara makasiya variko? Tezvara ndakasiya varipo, zvekuti chero kuvaoneka handina kuvaoneka. Nhau yaita kuti ndisavaoneka tezvara. Ndaiti kana lese ndikada kubuda pamba tomboti ndikafunga kuti nhasi baby clean ndoda enda kuclinic nevana, ndaitanga kurwara nedumbu riya rekuti ndoda kusununguka mwana, zvekutoti ndaitadza kubuda pamba ipapo. Endi chimwe chinhu futi ndaiti kana ndikabuda pane chinhu chandiri kufambira, like example kuembassy kwandaienda nekumwe kugadzirisa mapepa kuti ndidzoke, ndikangovaoneka chete ndikaenda kwandiri kuenda ikoko, nini pachizvana handida kuziva kuti kwandiri kuenda, ndikavaoneka paita shiri, pandobuda mugedhi panoita shiri mbiri dzeblack dzinonyadzondirova. Kana dzikandirova shiri idzodzo ndotoziva kuti kwandiri kuenda chete, hakuna chandiri kufambira, asi ndakungofamba hangu kuti semunhu abuda. I remember futi pandikaenda kuembassy page 2, ndakati ndasvika kuembassy ikoko takagara, unosvika wotaura nemusikana wepareception list, then iye ndo unomutsanangura dambudziko. Ndikamutsanangura kanto right, chimirira manager, pakaita manoko ainokwa padhoo kukukuku, yekuti anga tikaiignore. Yechi2 abva asimuka nenopa, akachita achisumuka nendabva ndamuti pane nokuvai padhoo, ndo paakaenda panovhura kudai hamuna, asi ndandamutsanangurira zvikanzi saka kureva kuti tezvara wako vakuita sei, vakutevera. Saka kubva zvamauya iko zvino manenguva yakareba sei muri muZimbabwe? Ndane wiki 1 week yakakwana. Pane zvambochinja here kubva kuuya kwamaita? Nekuti ndanzwa muchiti maiona tezvara vachiuya kuhope vachiedza kuda kurara nemi, uyezve pana muchembero uya uya achiti uri kudei panapa. Zvese izvozvo zvomuchiri kusangana nazvo here kudzoka kwamaita kumusha? Kusvika kwandakaita kunoko, dambudziko ndingati rave nani kuti ndava kumusha, asi like nhau kuomerwa ndo ichiripo, asi like 2 days idzi ndiri kurota vatezvara wangu vari kumberi, murume wangu ari kumashure, asi zvavanenge vachitaura handizvinzwi. Asi kurota kwanenge vachiita, vanenge pamba pataigara aiva marooms airi passage, nechivarota vachibuda vachipfeka bhutsu vachibuda, asi tezva ndo vanenge vari mberi vachimutungamira vachitaura, asi zvanenge vachitaura nesingazvinzwi. Uye kuvana vari kungorwara kubva pandakasvika, havasi kana kutomboita right. Inini wacho ndakuzama mabasa kana chii, hapana kana chiri kubuda. Ndiri kutongovengewa chero isofa ndakatosvika, kusvika kwandakasvika kwandiri sofa, ndine imwe shamwari yangu ndakamutsanangurira problem, akanditi and before nsati ndasvika ndakambosungwa kuTanzania border ndabva kumboko, saka ndakabva ndazoreleaswa, saka mari yese yakabva yapera. Then ndabva ndamunza kuti inini handisisina mari kuti ndichienderera kupi, ndichiendera mberi. Abva nditi iye ane munhu wake wanofambidzana naye, ane shamwari yake, so abva anditi alright fine, ndikanditaure neshamwari yangu, then shamwari yangu yotaura nemukadzi wayo, then vobva vasvikira ipapo, then vombotsvaga kuti chii chiri kunetsa, then from there tozoona kuti toita sei, ndokwanditori. Saka panditori izvozvizvi munhu wacho akangochinja, handina kumutuka, handina kumuita sei,
asi akangoti pamba pacho handichatodiwi. Ya zvakaoma. Saka pari zvino ndanzwa kumashure muchitsanangura kuti pane pachipatara chitanga takutozikanwa unzi isusu tinorwara inini nevana handiti, uyezve ndanzwa muri kutsanangura muri kuti vana futi kubva kuuya kwamaita vanorwara. Munenge muchinyatsonzwei pamunenge muchirwara, kana kuti vana vanenge vachirwara nei zvinoita kuti muzoramba muchingodzokera kusvikira maakuzikanwa pachipatara? Kuvana sekunyanya mudiki ndeye zvainyanya kuenda kwaari. Temperature yaikwira mudumbu zvokuti maziso aitombopinda kuita white mudumbu, achipera simba, asingadye. Mukomana wacho taiti kana tomboti kuTanzania ikoko, kana uri usiku anenge achinongedzera mama achiratidza kuti pane zvinhu zvaari kuona. Saka akangonongedzera chete mangwana acho anomuka achirwara, anenge achichaya, temperature inokwira. Asi kunyanya zvaibata mudiki wacho ndiye airwara zvekuti ndaishawa kuti ndoita sei. Inini wacho kupera simba, dzungu, musoro, kusatogona kudya, nedumbu riya ndichikuudzai kuti ndinorwara zvekuti ange munhu ada kusununguka mwana. Saka nhasi uno ndaona mauya mukati inini reke zviri nani ndizivisewo mhuri yeZimbabwe zvichida pamwe pane vanogona kundibatsira. Rubatsiro muri rutsvaga vanhu vakaita sei, vemachechi here kana kuti vechifana? Inini rubatsiro semunhu akambofamba kumachechi, rubatsiro rwangu nanchikumbira kune vechivanhu kuti vandibatsire, nekuti machechi handisi kuti machechi havabatsiri, vanobatsira, asi inini hangu kwandiri kuda inini mwoyo wangu chivanhu, kuti machechi ndakaenda machechi akasiyana siyana kubva ndichiri muno muZimbabwe. Pandakaenda futi kuSouth Africa ndakatomboenda kuvanhu vakasiyana siyana, and ndakuTanzania futi, asi kuTanzania takaenda kuchivanhu after kubudikidza neproblem kuti ndakatomborwara zvokuti ndaenda kutanza kana kuchinja vana kana kuita sei. So murume wangu tasingawirirani, asi panhau iyoyo pakuraka akaona kuti ndichapedzisira maybe ndatofa. Ane shamwari yake yaiva naye kuSouth Africa yakadhipotwa, then tava tasangana ikoko, ndo akabvunza abva mudirector kune vechivanhu, takabva taenda ikoko. Ndo pandakasvika ndikaitwa sei, ndikabatsirwa, tikaudzwa kunzi nindo tofanira kubva pamba ipapo, nokuti pamba ipapo hapana kumira mushe, uyezve dambudziko riri kubuda mumusha mavo. Ende chimwe chinhu, inini ndiri ngunzi ndine maziso mahombe, ndinoona zviri pamusha, because I remember tete vakamboudza mumwe munhu kuti audze murume wangu kuti andiudze inini kuti zviri pamba izvi ndisiyane nazvo, ndezvemhuri, uroyi hwepamba ipapo ndisiyane nazvo. Kuti patakazokonana nemurume wangu akanditi ndisiyane nezvepamba pavo, uroyi hwepamba pavo ndirege kutaura. Saka imba iyi yamava muchitsanangura kuti aneyo imba yaaipinda ine zvinhu zvaakasiyirwa namai vake, hamuna mumwe munhu aipinda futi? Ndiye aingopinda here kana kuti? Imba iyi ibedroom yatezvara vangu. So kubva vamweni vachiri vapenyu ndo paingogara chinhu ichocho. Pavakashaya chakangosara imomo muruma tezvara umo munopinda maipinda iwo tezvara vangu, popindwa nabamukuru wenumber 4, ivo vainyora mamisi tiri South Africa kuti chiuya kuno kuzvinhu zvekudai wewe tofanira kuita mari, hamunanzi zvinhu zvikambobudisa mari makore afurayi. Saka iwe chiuya kuno, iye aitopinda, asi akazopamiswa after, nekuti ini ndaimbonamatawo chine kunzwawo nevanhu chiti naiye wacho ndichimuti nditengerewo bute chimboisa pasi ndichiisa bute pasi, akavanzi natezvara wangu chirega kupinda mumba muno maukwanise kuita zvinhu izvozvo. Asi imimi chinhu chimakambochiona here mucherechedzo wacho, kuti mungaziva kuti chinhu cherudzi? Chinhu kusvika kwandakasvika inidhira ndakasvika ndakanzwa dzungu, asi ndakatanga ndikaita zvekuchirota, chava chiri chibox like rine like gold, asi one day pakazovhurwa door. Saka inini marume edu anga
takatarisana saka pakavhurwa dhoo chinjona vandachiona kuti icho budikidza hameno kuti ndakazvionawo sei ndakatanga unzwa dzungu iwo ndakabva ndangokunzwa unzi like ndiri kuunzwa nzi icho chinhu icho sapakavhurwa futi to makangona chine mucherechedzo semarotero andakachita ndiwo maonero andakachiita asi maiti kana mukavhurwa rumu natezvara ndiri padhuze ndainzwa dzungu kana hameno zvaindongonzwa so ndototanga kuti ndotoenda pamubhedhi iwo chero iwo usiku pane mitsvairo miviri iyi mabhuruma ari normal pozoita mitsvairo yeuswa iwo vane imwe yekutanzania ikoko vaiti kana usiku kana vada kutsvaira mumba mavo like zvekuklina zviri normal vaishandisa normal broom asi usiku kana kuma 9-10 vaitora mutsvairo wemauswa uya vaienda mumakona emba votanga kurova makona emba then voenda pamukova pavo then votsvaira zvaigara pakona then nebanga raigara pakona ipapa mene zvazviri zvei saka ndaona iko zvinezvi makauya kunoku mune vana nechi murume akamboedza here kubvunzwawo kuti kowaenda kupi nevana kana kuti muri kudzoka riini zvinoratidzawo munhu ane chido murume haana kumbobvira abvunza zvakaitika inini kubva kwandikaita because ndakaona kuti ndikabva iye aripo togona kuzorwisa nekuti pasina kumira mushe iye wacho aitanga atogarwa so ini zvandakaita manje ndakaita zvinhu zvangu tezvaro aripo ndabva ndangorongedza but kuona kuti andiyairongedza aita sei aizviona so ndakangozoti one day yanga iri Tuesday ndopandakangotakura zvinhu zvangu ndabva ndaenda saka iye paakasvika ndichibuda inini pane muzukuru mwana watete vayo anandibotaura nezvavo akabva asvika akandiona then ndandakupiko akazofona zvanzi muri kumaakupi ava taakubhodha here pandakazosungwa uku kubhodha akafonerwa kunzi ndaifanira kudzokera bheki nekuti vana wanzi hapana tsamba iri kuratidza kuti baba vacho vabvuma kuti ndiende navo saka iye akazofonerwa zvanzi avati ichionai zvekuita nefamily uyo saka ndopandakareliswa nemigration kubva ipapo paakatofonerwa nemigration haana kuzofona kana kuita sei kusvika nanhasi inga zvakaoma saka iko zvino ndanzwa muri kutsanangura kuti makasununguka kune vechivanhu kuti vakubatsiridzei pakanzi kana panoda vanhu veukama muchaita sei sezvo muri kutaura futi kuti kumba kwana sekuru havana kubatana kuti vazinge vachimirawo nedambudziko remusoro ipapo panotonetsa rimwe dambudziko kunyanya aida kuti dai ndagona kubatsirwa kana kuziva kwana baba nekuti sofa chero maiguru aripo ivava takambonetsana ndine pamiri pemwana wangu nenhau yekuti vane vana vavo 5 saka inini pakushanda ndaitovatumira mari ndichivaitira zvese saka vakasvika vese pakunditi ivo vese vari 5 namaiguru vaindikumbira mari ndisvika ndati maiguru wai muchindidaro nenondito nemaproblems angu so ndokumbirawo kuti zvese zvekuti vanga vakusati contributai sevana vanga vakuti nini zvese ngave mafenzi ngave chii zvavari kuda ndini saka ndo patakazokona naipapo ndaiti kana ndisavatumira mari ndikavamhoresa vandidairi sometimes vanoblutika sometimes vanopindura ma1 sometimes havapinduri so ndo pandikadecide vaudza chokwadi saka inini kana ndisina mari hamukwanisi kundidawo here saka ndo patikazokanzana mashoko ndandine pamiri zvikanzi ukamubata mwana iye mumaoko undibvunze uye vakanditi waita mari wakutsvinya iyoyo todaona kuti mari yako ichasvika nepi hazveshuwa hazvina kupera futi hazvina kuita nguva zvakangofamba kudaro zvobva zvapera kubva ipapo handina futi kuzotaura navo ivo ndo vanoberekwa ndo firstborn kwana mama handizive kana mune mashoko amunoda kusiyira mhuri yeZimbabwe zvichida pamwe nekupfurikidza nemadambudziko amuri nawo kana kuti mashoko echenjedzo kune vamwe vari kunze vanogona kunge vaine vamwe vari kufambidzanawo navo vanenge vachibva kure usinganyatsoziva kuti mhuri dzavo dzakamira sei. Alright, inini kumhuri yeZimbabwe ndauti ndokumbirawo chekutanga ndokumbirawo mundibatsirewo ndibude mudambudziko randinaro nekuti zvinhu zvacho zvawo manje atombozivi panapa pandatouya ndo patoo netrust yangu yese kuti ndichagona kubatsirika nekuti
kwese ndafamba ndazama zvaramba. Saka ndichienda futi kuvanhu kudanana nevanhu tinoti ipapo musangomhanya kuti ukapinda ukadanana nemunhu akakudza kuti ndokuda ndoda kukuroora inini zvakati wakungoti zvese unofanira kutanga madzidzana macherechedzana waziva kuti munhu anobva kupi anoenda kupi vanoita nezvei before musati mava nevana before musati mawanana nekuti zvimwe ndo dambudziko randakapedzisira ndanopinda iwe uchitoti waona munhu usingatozivi kuti watoona dambudziko. Tisamhanya vanhukadzi, ngatitange taziva kunobva munhu, ngatitange futi tagadzisa matambudziko edu tisati tati kana ndaona munhu anondida kana ndawana basa wakukangamwa matambudziko. Ngatidzidzei kugadzirisa before nekudzidzana. Ndovimba mazvinzwa muri yeZimbabwe ndivanzodzi vangu Paida Moyo Ncube vananga ndichitaura navo vane matambudziko avari kusangana navo mukati mekurarama kwavo. Sekutsanangura kwavanga vachiita kuti dambudziko ravo rakatanga vaenda pamabiko aiitwa naamai vanova tete vaamai vavo, apo paibikwa doro pachiridzwa ngoma. Vachitsanangura vanoti ndo pavakatanga kudonha vasingazive kuti chakavadonhedza chii, zvakazoita kuti pese pavanoenda panzvimbo inenge ichiitwa zvekunamata vanodonha vachichema vasingazivewo kuti chii chiri kuvanetsa. Mavari kufamba varotsanangura kuti pamwe pacho ndinonzwa udzimu, pamwe pacho ndinonzi manjuzu, pamwe pacho ndinonzi ndinofanha kunge ndiri kushanda semuprofita. Vari kuchema kwamuri muri yeZimbabwe kuti kune vanokwanisa kuvabatsira. Tibatei, tinokusvitsai pavari kuti dambudziko ravo ringe riri rinoganuka. Rimwe dambudziko ravatsanangura nderekuti kumba kwavakaroorwa nemurume wavo muTanzanian vaisangana nemashoko ekuti uri kudei panapa, ibva panapa. Uyezve vachitsanangura vanoti ndaiona vatezvara vangu vachiuya kuhope vachida kurara neni, zvinova zvazoita kuti vadzoke kuno kuZimbabwe kumusha kuti zvichida matambudziko aya ese angaganuka. Kune vechivanhu kana kuti vanokwanisa kubatsira dambudziko iri vari kuchema kwamuri muri yeZimbabwe kuti pindirai mundibatsirewo dambudziko rangu ripfuure. Kune vane mabasawo avanoda kubatsirwa ndofunga mavanzwa vachichema kuti nimwe nhamo yandinayo inhamo yemabasa ekushanda kuti ndiriritire vana vaviri vavainavo vavakadzoka navo kubva kuTanzania. Ndakamiririra ZemuNewsBeat TV, zita rangu ndinonzi Frank Wesere Njere Chisarai.